Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Iko zvino pandiri kutaura nemi ndangoti nditoshandisa mukana uno kuzvitaura nekuti bato reZanupf rakangwarisa rinokwanisa kungokuisirai vanhu varova nekuti ivo vanenge vachida kuita zvinhu zvavo vobva vatuma vanhu vanonyebedzera kuvapikisa nekuvaopoza so that vanhu chaivo vanofanirwa kunge vachizoita basa iroro vanokwanisa kuzorelaxa kana kuora mwoyo vachifunga kuti nyaya iyoyo ine vanhu vanenge vakaimirira kudhara. Aiwa inena handitenderere handina kana wandinotya ndinotaura chokwadi kana muchinge mune zvamunokwanisa kundiita kana kundiuraya uye henyu mundiuraye mobva mandidya nyama hazvina kana basa. Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai maupdates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Iko zvine zvinhu tiri kunzwa imwe nyaya panapa pari kunzi the Constitutional Court has granted Ibetsu Likazulu and its Secretary General Mpuso Fuzwayo direct access following a hearing today. The ruling allows them to bring an application in which they will argue that ZANU-PF's plan to extend President Emmerson Mnangagwa's term to 2030 is unconstitutional. Ndo shoko riripo vabvumidzwa zvikanzi uyai zvenyu munge muchikwanisa kuti mungoona kuti zvinhu zvacho zvinokwanisa kunge zvichifamba sei. Asi inini chandakanakira handikwanise kutenderera nyaya idzi nekuti vanhu ava ndinovaziva. Pandinotaura nyaya ndinodzifambira ndinobva ndapinda munyaya dzacho. Umwe ari kutotaura kuti how can you challenge something that is still a plan and not yet implemented. Ndo pari kuita nyaya ko madirei kumhanya kuchallenge chinhu chisati chichiri pakurongwa chisati chasvika. Ndo pamunoona kuti vanhu ivavo vane zvavari kutaura. Asi ndine zvimwe zvinhu zvakawanda zvandinofarira. MaZimbabweans avambofe vakadisappointa. Zimbabweans will never disappoint. They will always help us in exposing chese chinonzi nonsense chinenge chichiitika. Pari kunzi uyu method ndewe ZANU. I know the guy from Bulawayo. Hapana apa ndo nyaya dziri kuitika vanhu vari kuexposa. Ini ndagara ndazvitaura ndikati vanhu veZANU vakangwarisa vanotumana pachavo voita kunge vari kuda kunokritisaizana vari kuda kushandisa method yavanoziva kuti pakazouya mumwe munhu koti inogara yatopuwa mukana kudhara zotonzi tatoiwana kesi iyoyo nekuti vanoziva kuti ndiyo imwe nzira inokwanisa kushandiswa nevanhu vakawanda kuti vange vachikwanisa kuzovamisa. Umwewo ari kutaura kuti vana method of are money mongers and mercenaries pretending as if he is speaking law on a Mnangagwa choreographed script nonsense. Musatipedzere nguva muzvibate tichakumamisai zvenyu henyu kumabhawa kwamunofarira ikoko. Vanhu vari kutaura zvinhu izvi vanhu vavanozivana navo kuti musatiitire zvekupenga. Tinozviziva zvimaskiri zvamuri kuda kutiitira izvozvo. Umwe ari kuti dear Professor J.N. Moyo, running to court over an internal party resolution is the most stupid advice you ever gave to anyone. It's like workers challenging a bedroom decision before it's implemented. Governance cannot function if internal deliberations are treated as litigation triggers. Ndo imwe nyaya iri kunyanyisa kunetsa pano muri yeZimbabwe. Umwe ari kuti thus the wheels began to turn and grind slowly but surely towards the fulfillment of the 2030 project, paradoxically fascinated and enabled by the same court challenge that is on paper intended to prevent it. The regime has its goal in clear sight, learn or perish. Inini chimwe chandakaongorora ndikaona ZANU-PF especially strategy dzaMnangagwa anotanga auya otesta vanhu, akatesta ndobva aona the way yamuchada kudefenda nazvo. Paanodzoka anodzoka akakukurirai netumastaira tumwe tunyowani, otogara akadzoka akamisa nzira dzamunenge muchida kuzobata tsoro dzake naye. He is a human being, saka ari easy kustada kuona tsoro dzake, asi mukasanzwisisa zvinhu izvozvo pachanetsa. Ndo imwe nyaya iri panapa muri yeZimbabwe iri kutaura umwe ari kuti zvoni so the courts are primitively providing a remedy to an inquiry that
hasn't even occurred. The courts are going to sanitize this madness before 2028. So when the time comes, it's smooth sailing for Zanupf. Vanhu vari kuzviramba. These are Zanupf lawyers who want to prove that there is nothing unconstitutional about 2030, hence allow it to proceed. Will Tembelam and Biti oppose this one? Vari kunyazoziva vanhu chaivo vachauya vachimisa zvinhu izvi, saka vari kuda kugara vatambisa nguva yevamwe vozoziva kuti panozouya vanhu vaya vanenge vane nzira dzekukundana nevanhu ivavo. That application should be clear, otherwise this is just first step by ZANU-PF to start its legal processes where a non-ZANU-PF person cannot challenge internal ZANU-PF issues. We are being led direct into a ZANU-PF snare with these guys. Chakakoshera nyaya idzi kuZANU-PF avarambidzwe kuita zvavanoita nekuti bato nderavo, asi chakakosha kunzwisisa apa ndechekuti kana vada kubata zvenyika, vanhu vanogona kudhifenda zvinhu zvenyika vane madhifendero nemaitiro avachazviita. Tinozvaandastenda, tinozvinzwisisa. Kune mamwe maloya vari kungobudawo vachingonyebedzera kuti hatizvide zve2030. Why? Because vari kutoona kuti vavhurirwawo mukana kana kuti maopportunities ekuti vange vachidya mari, kutsvaga kumirizika pamberi ipapo kuti vazokwanisa kudeedzwawo vachinzi tinoda kukupai mari kuti mudzikame mugare pasi. Asi isusu zvese izvozvo tiri kuzviona ende tiri kuzviziva. This doesn't interest me much. To 2 more years is nothing. I am more interested in talent case against okay, this guy is speaking nonsense, we don't have time for nonsense. How come ZANU-PF always uses the same strategies every time? People even know how it's going to play out, and it goes on play out exactly that way. We have seen so many choreographed court cases. Ndambozvitaura pano ndichitanga ndikati vanhu ava vanozivana vakachironga chinhu ichi. Just know when they are allowed to challenge Mnangagwa term extension without facing violence, it is already designed internal plan to ensure the court legalize the resolution, thereby creating a pathway where the whole process will get legitimized. Vari kuda kutogara vatoudzwa kuti hapana chekuchallenge ipapo, vada kugara vamisa. This is what I know. They want to stop those who want to come and challenge this whole thing. Chinhu hachisacha implementwa, ichingori idea. Vakutogara vatomhanya nekumacourts kunyebedzera kunge vasiri kuziva zvari kuita. Vana veZimbabwe mazuva ano vangwara. Looks like ZANU is always miles ahead. Lawyers, activists, analysis, opposition, etc. all struggle to read ZANU strategies to defend or to defend ZANU, watches plots and stems ahead amid the confusion. Vatu munhu wese ari kuzviona. Anyway, handichadi kupedza nguva ndichitaura apa. Vakomana ava zvavari kuita handizive, pamwe kana dziri mbanje hatizive dzavari kuputa. Isusu hatidi kutambisirwa nguva, ende handitodawo kutambisira nemi nguva mhuri yeZimbabwe. Zvimwe zvacho ndinongotaura kuti muzvionere, muzoziva kuti zvoitwa sei zvinhu izvi. What is the way forward? What is the remedy? Toita sei kuti tibudirire? Chete. Asi zvamuchazoitawo neinformation iyi zvazvenyu, ndangotaurawo nyaya, ndichangotaura chete. Freedom of speech ne freedom of